ndogara kumba kwevabereki vangu but weekend yega yega anouya achinditora tichienda kumba. Chinoita ndigare kumba kwevabereki vangu inyaya yekuti anoshanda kutefu, anoti kutefu kwaanogara akugare vakadzi. Chakaita kuti nditore mari inyaya yekuti ndakaona message mufoni make achitaurirana nemusikana waifambidzana naye kuti tsvaga imba, musikana tonzi tsvaga imba, nini ndiripo. Saka chakandirwadza ndikabva ndasvika pakuitora mari iyoyo kuti angatsvage imba negirlfriend nini nemwana wake achitadza kana kuroora kumba kwedu achitadza kana kugara nini. That's why ndakaitora mari iyoyo. Saka makaitora muchiti ndeiroro ndiwo muita zvekuti ana haisi eroro ndaisatoziva kuti mari iyoyo irimo ndaitoivigirwa. Chamari mukadzi unomuda iroro kadzi ndomuda asi handimutrust ndosaka ndakatsvaga imba padhuze nevabereki because handisisi kufamba kwake foni yake handitobati security foni yake auye foni yake uyu manje padhuze nevabereki papo haachada manje saka ndinongori mususpecta utano kunanga achindigira saka panoa ndazouya ndabhadhara mari yacho. Mari iyi yeSimon mukati ndinozoyamiswa 13 manipa list rine roora neSimon yacho mukati tiuyamiswa 13 wakasiya list tikakupa list rako iwe ukatiudza kuti handisi hasi mukadzi wangu unokutirambire ndaiti mukadzi ndofanira kunge ndichigara naye mukadzi akaramba kugara naye mambo vamugariwa vakauya nechamba vakauya nemhosva yepfuma mukomana uyu saka vakamupa listi iri panapa yesemaro lisitirewo kuna mambo. Saka listi wakaroona kashamani? Ya listi ndakaroona. Rakanaka zingaiti. Saka wakadina? Pamusoro listi iri rakauya pane nguva. Asi mari ndanga ndiri kutotsvagawo. Asi ndoti kanjoti patinotsvaga mari mukadzi wangu tikangonetsana anobva apwanya zvinhu. Mukadzi anogara kumba kwabereki vake ndakati tigare naye nevabereki vangu akaramba. Ndikabva ndatsvaga imba yekuti tigare tese. Saka anongoya maweekends pandinouya kubva kubasa oedzokera kumba kwavo. Pese pandindaunganidza something anobva apwanya. The other day akatora 935 yanda ndakachengeta. Amino takaispenda kupi handina kuona kana sendi. Tikatsvaga imwe mari akapwanya mota yekubasa akapwanya mota yandoshandisa. Mari dzati ndachengeta kuti tiite something anopwanya. Anogara kumba kwabereki vake kumba kwangu hadi kugara. Foni yake handibati. Hatobvume tibate foni yangu. Musi uno yapwanya mota yangu akaenda kombi boyfriend yake kumba kwedu. Tikaenda kumapurisa zvikanzi mota iyo anogara arimo achionekwa ari kumabhawa indouya kubasa tichidzoka weekend chete. Saka vabereki vangu izvozvo havachada kana kundiona kana iye havachada kana kumuona. Izvezvi vabereki vangu hapana naripo. Nezvavakanzwa kupolisi. Iwe kudari wamangarigwa? Ndati kumangarigwa. Iwe nyaya dzako dzakutodza mandi dzekumangara kaidzi hadzisi dzekupindura. Kunowaunzwa nenyaya yepfuma? Ndo ndati pfuma yacho pateindawana pfuma mukadzi anotora mari ndikaukanidza mari mukadzi anotora mari ushandisa. Tiketi anenge auya kumbaka obva atora mari yachona. Adati akatora 935 handisi takaisa kupi. Wakanga wamudza ndeyepfuma? Hatinge tichichengeta mari kuti tizoishandisa. Yanga iri yechiyoyo yakatoka? Mari yanga iri kushandisa pfuma yateichengeta. Ndo yanga iri yepfuma yakatoka? Ndo imwe yemari yacho. Imwe yacho papanda ndatounganidza imwe shoma yacho ndichiti batani. Akabva apwanya mota maglazi rekumberi nerekumashure. Yepwanyigwei? Mota ndandaisa tinti zvanzi wadata zvechihuri apapwanya mota yese. Zvanzi wadata zvechihuri. Vasungisa bamunini imwe mari ndikatobudisa kupolisi asungisa bamunini. Saka maproblems akwe wewe kumba kwako andarosaroora here? Mari yandinge ndaunganidza inozopedzisira kushanda zvimwe zvinhu zvinenge zvipwanya. Saka idambudziko imhosva yatezvara here? Tezvara ndina dambudziko naro asi mukadzi manje haadi kuya kuzogara neni kuti tibatanidze pfuma yacho nokuti kumba kwavo ndinge ndichendisa mari every monday kuti vanodya. Inini panotogarawo panouya weekend panodiwa mari. Ko naye mukadzi anogara iwe unogara kumba ndiye mukadzi wacho?
Ko unogara kumba kusiri kwako sei? Pamusoro Tangamire. Takatoenda ku-TV sales tikatonotenga property. Bazi munogara. Munogara yepi? Ndogara kumba kwevabereki vangu. But weekend yega yega anouya achinditora tichienda kumba. Chinoita kuti ndigare kumba kwevabereki vangu inyaya yekuti anoshanda kutefu. Anoti kutefu kwaanogara akugare vakadzi. Ndosaka ndiri kuchigara kumba kwenu. Atwane room kayakatsvaga. Room yatakatsvaga chakaitika chikuti tisazogara tese ndechekuti vabereki vake vandituka kubva iri nhumbu vachiti ndiri pambi ndatenderera cheguti yese. Ndaona kuti kwamufundisi ndokunotizirika. Vakati wafunga kutora varoyi kuti uise pamusha. Uyu tikabva tataurira tikati inini ndichabva pamba pedu iwe wobva kumba kwenyu tonotsvaga kwekuti tigare tega. Iye ndobva atsvaga imba panext nekumba kwavo. Ndikabva ndati saka ndonogara sei nevanhu vasingandida havanditogara kwedu tega anoramba. But property takatonotenga tese mu-TV sales tawirirana kuti tikunotsvaga kwedu tega. Saka pamba apa ndo pauri kuzeza kugara asipo. Unonge uchipanga iye aripo. Uyo at least kana ari pano project. Apa akatozondisiya ndichirohwa nemunin'ina wake. Aripo akagara akatarisa. Handidiwi Changamire kubva pekutanga kubva kubvira iri nhumbu yemwana kusvika nhasi uno mwana ane 7 years ndiri kungotambudzika kukwanisa kugara nevabereki vake. Iyo ndeimwe yatine panapa ndeyatezvera yepfumaro yekugarisana kwenyu. Ndimi muchaona kuti munoda here kuti hamudi. But shamwari tikuwana rini mari yababa? Mari tichaungaridza rikaitoona kuti pamberi kuna na October November ikoko kunogona something. Manengo yakadiwe nemudzimai wako? Nguva yari basi zvinhu zvacho ndanga ndine maproblems akasiyana siyana, kurwara, kushayiwa basa, zvese zvainge zvichingosangana ipapo nekupwanyika zvinhu zvichidzokera pazero. Ndati iwe zvinhu zvapwanywa chini chiko kutaura zvemota chitikira? Mafoni apwanya, malaptop. Saka foni inoroora nemari yefoni. Ungada norora foni yacho. Pane mari imwe yakabiwa 935 ndio imwe mari yaifana kuti unorora uko. Aikobatsira yakabiwa 935 akaitora akaispenda. Yes. Akaitora iri pai. Akaitora mumba akaispenda yese mari. Kurati akaziva sei pai yanga iri mumba. Iye achigara kumba kwavo baba. Anouya kumba izvi. Ndobva aba. Aliyo yakaitora akashandisa yese 935 US. Wakaona pasina mari? Yakatotora kati ndakatoishandisa zvandoda aitotaurawo zvaitaurawo. Amai makada sei nemari? Chakaita kuti nditore mari inyaya yekuti ndakaona message mufoni make achitaurirana nemusikana waifambidzana naye kuti tsvaga imba. Musikana tonzi tsvaga imba nini ndiripo. Saka chakandirwadza ndikabva ndasvika pakuitora mari iyoyo kuti angatsvage imba negirlfriend nini nemwana wake achitadza kana kuroora kumba kwedu achitadza kana kugara nini. That's why ndakaitora mari iyoyo. Saka makaitora muchiti ndeiroro ndomuita zvekuti ana haisi yeroro. Haisi yeroro. Ndaisatoziva kuti mari iyoyo irimo. Ndaitoivigirwa. Ndakatozosecha wallet yakaenda kunogeza ndopanoona mine mari iyoyo. Saka mari yeroro iri kuya rini? Mari yeroro ndotsvaga Changamire. Ndotsvaga. Kwete udza kutora kuremana tudze mari patituza. Apa ndotsvaga Dhuze. Alright. Mari yeroro ndotsvaga Changamire nokuti chinoresa nechekuti izvezvi mukadzi ndisingagare naye achigara kwatezvara. Kwatezvara ni every month ndinoendesa mari. Terera kuntera. Mukadzi ataura ponge kuti dai anga ari kumba kwako iwewe wanga usingaendesi mari. Ndikubvira budget yacho nekuti kumba kwavo vanenge vachida kudya ndoendesa mari every month kumba kwavo. Inini kumba kwangu ndinchida kudya kubasa kunenge kuchidiwa chikafu saka budget yacho inenge yakundirira. Inobva yawandirwa. Inobva yawandirwa. At least tichibika pedu kana dai. Ati chekutanga vatezvara. Amubvunzi pfuma yemwana wamugere naye kumba kana. Ime muchiti muri kuda pfuma yemwana wamugere naye ime mufanira kuiona kuti. Because kana une mwana wako kakura kuti ndiwo unofanira pamwe ndimi kuda kubvisa pfuma yacho. Because mwana anofana ari kwaanenge ari kuti unoreva pfuma ikoko. Kwete kuti ugere nemwana uri ugere nemwana papapara. Uri kuenda kune munhu ari kuona kuti agere ega ari kubika ega ari kuita sei woti ndipe pfuma. Zvinomeka sense izvo. Aiwa ateti techidzidzo techiona nyaya dzacho dzese. Zvamukutaura zvakanaka Changamire. Inini handisi kunoreva pfuma nokuti agere mumba. Kuti mwana uyo auye kumba kwangu kuabhiyuswa kwaari kuita kumba kwangu pamwe kachagara. Handifana kutombogara naye mumba but kuti ndimudzive kuti enda kunogara kwaari kumaninza ukabvisa. Otherwise she can commit suicide. Ndomurasa here mwana takamubereka. Nokuti mwana handigoni kudini warohwa kuno. Ndoenda kumba kuti ramba uchidzokera ikoko nokuti ndikuda mupfuma. Kwete mwana ndakabereka. Saka kana kuchirwadza kama muda kugara nemwana wenyu. Aiwa. Zapfuma ndei.
pfuma zvandiri muchida kugara nemwana wenyu kubereka kunorwadza muda kugara nemwana wenyu imimi hafaniri kunge ainde kwaanoabhiuswa kupfuma muchaidii because muda kuti pfuma yekwari kuabhiuswa kwacho zvandiri kureva nezvikuva izvi kuti abve kumba kwaari kupuwe murume ndezvekuti murume yakutadza kutsvagira mukadzi wake musha wake kuti vavake musha wavo vari vega vada kugara mumusha muna nababa mumakaona manje saka baisodzari musha muna baba muna navatete muna nambuya mune vazukuru vanenge vasingakurai munguni mwana wavo animaona saka manje kana mwana adzoka kwandiri imi ndimi mambotoda kubereka kunorwadza uyo anenge ari kuvabereki vake uya uyo kuvabereki vake avo vakashandisa pfungo yamuri kushandisa kubereka kunorwadza rikancheketi mwana wangu mwana avo wove uyu vanoshandisa pfungo yakafanira yamashandisa iyoyo kuti kubereka kunorwadza rikancheketi wangu mwana kuda kuchengeta aiwa ngatikurei pabrain toda kubuyirirana vanapa imati kubereka kunorwadza rikantora mwana wangu auyagarire vanapa ava votoa futi vakaberekwa kao voto ini wangu kubereka kunorwadza mwana wangu inini agarira apa obva agara uya ugara mba kwavo uya ugara mba kwavo baba mukatera mubhaibheri rinodudza kuti murume paanokura anotora mukadzi wake unoita musha wavo semhunzi iri kupindira kuti pazendai mwana kwete zvandikuenda kutsana awo mukomana kubva nhasi mumangu achibva pana chikudza enda notsvaga imba uko kuchana tione kuti anoramba kwere enda notsvaga imba imba yanga iripo imba itoripo andokwaya ndokunext kwacho here ibva kueria iyoyo uyu unoona problem yamukuita mapanani iwewe uri kuita zvekuvabereki vako zvakuita zvekuvabereki vake iwe zvo ndo wakuchema-chema manje kuti mukadzi asuya kumba asi iwe uri kuvabereki vako uyo aendewo kuvabereki vake kana makura kamaroorana kuvabereki muchavadii handi mafunga kuroorana kuti hamuchatidi komunonomba midzoko kwatiri kuti muite sei iwewe ende unotsvaka unogara kwako kuri independent ndemukadzi wako moitawo mhuri yei mugeri ikoko muchipota muchiti shanyira isu vabereki kwanzi lati time takapedza pano mukadzi akati ndikaenda kunodza kunaimbe kuri zvekugara bheshipinga mnokukwanisa saka ndikasvika kwanza kunaimbe kugara ndichida kunodii ndogara ikoko mukadzi kuratidza kuti ada kuuya uyu esa uizomutora mawekenzi achienda kumba ari kuratidza kuti ada kugara kumba but paasiri kwanisa kugara mazuva anenge usipo because maybe anenge achina panenge ana munhu anomuprotect saka une uri muruma nditori nemapiksi ndakarohwa nemunin'ina wake zisingaite changamiri ndakarohwa ndinawo mapiksi ndakatorohwa atoripo akatogara pasaidi wairoverwei ndaitanga tanetsana nini nemurume wangu ndichiti tinti yawaisa iyi tisatinti iri light dark tinti unoidii mota yemushikapamota ndeyenyu ndozvandakaroverwa izvozvo zvikanzi urida kutonga murume handiwazviona uri kuzviona chama pamusoro iyi ipapo zvakaitika nezvekuti angambopwanya mota girazi rekumberi neri kumashure aiwa nyangu akapwanya mota uyu ndeyake kao ndisikuramba akapwanya fine ndakatonogadzirisa kumufana wakwanopindira papi akazodzoka kechitu kombi yakauya nayo yemupurisa iyoyo andana nemupurisa iyeye akauya nekombi iyoyo mapurisa akazotanga kuudza vabereki vangu izvozvo kombi akauya nekombi achidhiraivha kombi iyoyo mupurisa iye andanana nayo izvo zvandisi kutotaura ndisikuwirirana naizvo zvimwedzi wese izvi akauya dhiraivha kombi ndiyani uyu mukadzi uyu akauya nekombi yaidhiraivha mubvunze kombi iyoyo ndeyani munhu yaitombodanana kumashure akauya nekombi iyoyo futi kombi iyi gudhi vangu vari kusouth africa ishamwari yavo chakaita kuti kombi iyi izouya kumba yaida kuti gudhi vangu vakaudzwa nabudhedhi vangu kuti toda kutakura mafertilizer kuenda kuplot gudhi vangu vakabva vati inini izvezvi kuti ndive nemari izvezvi handisani ndanayo mari asi ndokwanisa kuti friend yangu inini kupei mota ndozopa friend yangu mari ndikobva iyo friend wachini akabva ati nini ndiri pabasa airini une license yautore uyu mota uendese mafertilizer kumba ndo matorera ndakata sei andakanoita mota ndakatoinotorawo kembe zvechokwadi ndibva ndaendesa mafertilizer saka ndakudzoka nemafertilizer wako aiziva izvo zvese izvozvo murume wangu tanga tisitotaura tese nekuda kwemota nekuda kwenyaya yetinti yemota pandakazosvika pakupwanya mota maglasi asi zvekuti mafertilizer ada kusengwa sano vati ngaanosengwa neshamwari yangu yaizviziva here uyu murume wako
uyo anga asingazvizive nokuti anga tisitotaura tese. Weiwo tsano vakataura here natsano vavo kuti shamwari da kutumawo mukadzi wako kuti aende nezvinhu zvakati kwakati. Woziyeni pachangu hanzva dzangu kwadziri handikwanisi ngomutuma ikoko murume wake. Ndototova nemurume wacho shamwari ndiri kukumbirawo mudzimai wako kashamwari andimhanyiwo nezvinhu kuna mudhara zvakati. Vakataura here nauyu. Uyu havasitotaura nene kuda kuti vakatomubvunza kuti ko munogorovere chii hanzvadzi yangu musina chamakabvisa. Motouraya mwana here pasina chamakabvisa. Mai vake uyu vakamubloka iye chaiye akabloka hanzvadzi yangu. Abato yasi yakakurova. Iye wacho nakatombondirova futi. Ndatonzwa neurohwa uri mwana here kuti amai ndina mai. Ndamai akuti mwana enda kumba kwenu. Saka haiwe musikana iwe kana uchirohwa zvakadaro nemusha wese kuri kutsvake iko. Ndosaka ndauya ndakaenda kumba ichi. Ndosaka ndiri kumba. Abada usi kumba kaiwe. Ndiri kumba kwedu. Aiwa uri kumurumika handivati weekend yega yega memuchinda kana kuchirohwa vanhu kuchidaro murume uchiri kumudii. Shingirira. Wakaiweka iwe ndonogona ngwatova rongo panyaya yese ikuitika. Wezi wakangoitora nyaya zvinodzawana nababa nanabhudhi wako dziri romwe zvinhu zvisiri kuitika uko. Iwewo ndowakutokonzera kutoparadza imba yako nemurume wako. Wezi iwewo ndonochiudza ava handovati kwai uri kuabhiswa ava hana kukuona uchiabhiswa ka unochida kunovaudza iwewo. Asi wauvaudzi zvakowo zvauri kuita kuti ndakazotora motikari murume wangu asingazvizivi ndikanotora zvinhu pamba wakavaudzaira. Baba vangu vaitozviziva kuti mafertilizer avada kutotakura. Aiwa ndati wakavaudzaira ndakanotora murume wangu asingazvizivi kuti iyo imota yandatokusengerai nayo iyi ndangotora asingada achida ndingada kuigire. Permission yakatobva wakavaudza here. Wakavaudzaira yakatobva kuvabereki vangu vacho kuti enda notora mota nekuti meseji yakasvika kufoni yababa vangu inini handisiri ndataura nehanzvadzi. Ndati ukavaudza here ava kuti ndangotora motikari murume andakumutaurira izvozvo. Bozi havangakafunga pamwe wauya muri kuwirirana pamwe murume wako atokutuma pamwe matosvika kumurume wamuti shamwari ndamubvanisa zvinhu kuna nababa murume akatienda wakavanovaudza here kuti kuona ndauya kuda izvo ndangoita zvemusoro wangu wakavaudza here. Kutotumwa kwacho ndanga ndatoenda kumba ndanditori kumba nechekare. Mota yangu ndopa skandaure mota irika parakaitika ndakabva ndatongogara kumba kabva nditi gara umba kwenyu ita yaunoita murume uyu akatisiyana neni nezvako anditete handichadi. Saka kuzotumwa kwese kwandakazoitwa ndanga nditori kumba kwedu nechekare. Naiwe shamwari mukadzi unomuda here. Mukadzi ndomuda asi handimutrust. Ndosaka ndakatsvaga imba padhuze nevabereki. Bozi handisise kufamba kwake foni yake handitobati. Security foni yake hawe foni yake uyu manje padhuze nevabereki papo haachada manje. Saka ndisona anofamba sei mususpecta utano kunanga achiningikira. Saka panonetsa. Panonetsa. Pakombi papo nanhasi ka. Asi naye baba ndambovuma. Matanzwa kuti munanye muri close select nemwana uyu handiti ende momutyikira zvakanyanya handiti. Ko pakanotora 935 uyu. Akakudze kuti aifa 935 kumurume mpana. Makaiona? Zvomushamba wani kuzidzira. Anoronga vari vega. Imari diramba mawe. Club yoseka muta club yoseka. Chandati inini ari kuyabhiswa. Mwana akauya aya achichema ane maronda aro. Asi paakatora mari hanangu achitaura kuti atora mari. Mabona mwana auya ane maronda nemavanga aro. Handiti ndikatomutaura kuti enda kumapurisa risi basa rako. Inini munhu andinoona zvangu akazoita zviri wrong ndibamunini. Ndikamuti enda kumapurisa risi basa rako. Namaikonana muchirovana munyika. Unozvimhangarira kumapurisa kana waro. Izvo zvinowanika. Kuro vanosungwa nechi nemapurisa. Bamunini ava vafanira kuzopinda to that extent yekusvika unorova maiguru. Ari kuti iwo chausingatozivi mufana. Ndeyekuti ukaona uine mudzimai bamunini wachiva izotorova. Iwo uripo. Iwo futi bamunini wakutoti iwo utori bedzi kudununu remunhu. Saka kureva kuti iwo pacho zvako pfungwa dzako dzinotobatsirwa nemunin'ina iwo pacho zvako dzako dzega dzisikadii dzisingashandi. Iwewo zvauri kuti mukadzi ihure uchitiudza vana vako unomudiwe. Ndati handimutrust. Foni yake hadi kuti ndiibate saka asi munhu usingatrust unomudii. Ndakubvunza je kwese ndandiri kukubvunza mufana unga. Uchaifunga kwenguva yakareba. Wabva panapa mulife yako. Iwe mukadzi uyu hausi kumutrust, hausi kubata foni yake. Uri kumba hausi kutomutrust pana uye kuti anohura kaiwe. Kwete kumutrust kuti aimbavha kana kuti chii. Apa nyeye kumba apa ndobvunza ndaiziva kuti DX wake kombi iyo yaita. You can't give love without trust. Trust is love second. Ishe ininika ndakatoona kuti kutogara kuno kucheguta zvite ndikati hande tinogara tese kutefi kwacho kubasa kwacho kwaunenge uri netinini handimutrust yewo murume
hapana anotrasta munhu pakati pedu ndikabva ndati tonogara pamwe chete tese kochuta nzagara mese chii aiwa ini chandinoona ka iwewe shamwari uri tokuoma kufunga iwewe sababa kana uda mukadzi uyu ka funga semurume uri panzwisisa funga semurume tsvaka panhu pekugara kugara nemukadzi wako pane kuchimuona everyday pari safe iye wachikuonawo everyday zvakashata rezvo ichocho chokwadi wakadzi vemazano vachatrastic chivheno varume futi vacho vemazano vatrastic zvino kana musingatrastani ka zvakadaro ko ichiona shamwari ava ndozva vanogara ka ndotopfuura pavo ndichitende kwangu ndotozva kwavanogara zvekutoti kure zvokuti kana usingatrasti mukadzi uyu ka zvitori wese ko zvino kana usingatrasti mukadzi zvinozoita ere kuti munogara kuti every weekend kuti muregera ari kukure kwakadaro iwewe kubasa kwenyu uri kuona here kunogara panhu pasiripo vabereki vako pamunogara muri vaviri zvekuti unogona kupota uchituma kwabereki vaenda vainotarisa vanogona kufamba vachibvawo kwavanobva kakwandiuyo ukaziva kuti ndoenda kubasa kwekati wosiya waudza vanhu vekumba kuti wedu mupoto mumbonoonaona kuyakuyako bhozi munhu avanyansi kumunhikikira mupoto muchipfuura neko muchindichekerawo kuti ariko rikombe hakuna here zvakashate izvozvo wawana panhu pasiri pekuti ndo paari kurohwa bhozi uyu chakuitika kava kana mufana wako ane magatsi ekurohwa maiguruka pamba ipapo kana nyangwe ndiwewo zvavangufanira kudai uriwo ugere kwatezvara vana tsano vachikurohwa ungamupagari saka ndaifunga kuti kunonzi kukura ndiko kwamaita uku wana maruura ane mwana makura kogarai kusina kavabereki venyu muchikuda kuchengetwa here mazera mava ende tsvaka pano pakasungunuka paunogarawo nemudzimai wako zvakanaka iwo ungashayiwo kuona kuti ungaite sei here security wise ipapo makamera asi kudhura kama mufano wangu mazuva koimamai sei foni yenyu isingabatwi nemurume imi foni yangu yakasofa kudhara foni yandotoshandisa ndeyamama vangu handina foni nini foni yandoshandisa ndeyamama iye anoti anzuya nefoni iyoyo panonditora paya kuti anzuya nayo foni iyoyo mama vanoramba nefoni yavo vanoti iwewe munemume wako ana foni foni anayo panotobuda pesi ndotomufundira anenge anayo foni asi panongoya kumba anosiya foni kumba kwake 935 mwana yakatorwa mwana aine 4 years izvezvi mwana ane 7 years ari kudzidza kuapatli 1 grade 1 yakatorwa mwana aine 4 years ndiyakudhara mari foni yakafa izvezvi foni ito haina kana 6 months yafa foni andikamuti nditengere foni hanzi handikutengere tangowaya neyamai vako yauri kushandisa iyoyo kumba kwokukwana tanzwa chinzi pane mupurisa wekombi uyu mukomana anga aita dzimba munini wake vakasungwa rini vanini vake ava zvekuti 3 weeks vakasungiswa nani dhini ndakavasungisa mushure menge vandirowa mupurisa akavasunga ndavakasungiswa kukembi chaiko pajena asiri kuri wekombi aiwa haasi wekombi mumwewo ya ishamwari yabhudhi vangu but iwewe shamwari dzabhudhi vako dzivana nadzo vanoenda shamwari dzako ishe nyaya yacho kwainobva tsvaka shamwari vanzi vabereki vacho ndo vakaudzwa kuti nini ishe ndakatombotorwa mapicture so inini chiponotora mwana kucresh murume ari pamberi pangu inini ndiri kumashure zvikanzi vanhu vanga vari vesa ndobva senderwa picture ndobva ndiratidza ameno ndianomuziva mai security ndotorwa ndisingafambi bozi varume vano kwakawanda muroti zvakafanana nemunhu ukatogwa uri muno mavo nonouraiwa right shamwari nyaya yedu iri papfuma paya paya saka tatirini pfume pfuma ndosvaka chingamendo hatiuda dheti baba museyamo oichengeta ifai ukopire nyukai tuda dheti shamwari tipawo dheti shambona pana Oktoba ndiko namboende imwe mbichana ndiona zvakanaka tiri munani ngwizo asi timuna September tamunani ndi March vanhu tinokohwa rini naimi vanhu vanokohwa rini vanhu vanokohwa mwedzi ipi
vanhu vanokohwa mwedzi ipi mzee yatokohwa ichi Mei handiti ndetapedza saka shamwari kupera kwa Mei anopera nani nyora ivo 31st May 31st May vanhu tetakohwa saka wotibatsirawo nepfuma ipapo very good aiwa vafana kutomboramba anonga chiramba anoda kwei nhau yavo idikidikidi pavarapa nhau yenyu ndeyekuti mufana wangu ende munotsvaka pamunogara nemudzimai wako mogara zvakanaka nemudzimai wako simple mathematics ukazotsvagawo akazoramba kuuya then akazorambawo kuuyaodaro kuti aiwa tasvikoniwa ndezvamukutoita izvozvo izvo imwe saidi kutokanganisika muri kutovhiringa zvakawanda upenyu hwenyu foundation itoputsika zviba kana vanhu muchifunga kudananaka tsvagai nzira dzekuti muite zvinhu zvenyu zvifambe zvakanaka musanongedzana mwari kure garai miese muri panzvimbo chete chinokuwana chokuwanira ipapo kana maona kuti hamukwanisi kugara mese rambanai ndo zvinhu tu izvo zvezvo bosi pasina trust hapana rudo saka tatenda zvikuru vevamwe ngavapinzi